Yes. Zinotongwa nemivanhu kusvika dzagadziriswa nemi. Saka nyaya dzose dzinoitwa nevanhu. Icho kwadi. Paka. Mapindira papi. Ichi mkoma KB ibocha. Bocha Marange. Right. Vana vakura. Kune vanakomana vakaroora. Kune vanakomana vasikana vakaroorwa. Nevana vari pamba. Asi vachiri vadiki. Baba pamuri iyi vakafa ndati vakatisiya nguva yaMwari yakakwana vakaturwa nenguva. Nematambudziko. Deni yoroshi. Zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakuitika. Amai vachiri kuzvinzwa. Amai vari pamba. Asi chokwadi chakanaka ndechekuti amai ava vakura makore avo anengagori kutaura ingave 72 years dzekurarama. Vachirarama vaine 72 years. Vana vakaroorwa nevana vakaroora vane misha yavo. Asi vanouya kuzosangana pamba chikonzero ndo pamba pavo. Pamba pevabereki. Vachia kuzoona amai vavo, baba vakafa. Mashoko ari kubva kuvana. Tiri kutya dzimwe dzenguva tinonzi tatenda botswa. Pane murume akapinda munzvimbo iyi anoita zvekushandira ari muprofita. Murume uyu izvezvi akauya pamba pedu ndokutanga kugara pamba. Tikaenda kunobvunza mama kuti murume ari panapa ndiani, vanoti mubatsiri muprofita. Pamba izvezvizvi zuva risati rabuda vanhu vanenge vatoungana mukugeti, vamwe vatopinda mukati vakamirira kushandirwa. Pamba pari kuzara. Tikabvunza mama, vanhu vandevezvi kanzi aiwa vanhu vemubatsiri uyu ari kugarawo pano achibatsira, tinogona kuwana zvimwe zvatinowanawo. Saka ndakamupa nzvimbo yekuita sei yokushandira. Munhu wandiri kutaura uyu anoenzana ne30 bhoni yemumba medu ari kushandira uyu mubatsiri uyu. Tikaudza mama kuti tiri kuuya kumba, vanoti handidi mwana anouya pano asina kundiudza kuti ari kuuya. Wese anouya pano fanira kutondiudza kuti mama musi wakati ndiri kuuya. Patinoenda kumba ikoko musi iwowo tinowanika munhu uyu anobatsira pamba achinzi nhasi ari off. Asipo abatsiri. Vamwe vedu vakazoenda pasina kutaura kuti tiri kuuya ikoko. Ndokuona amai vachiwacha hembe kusanganisira dzemubatsiri uyu hembe dzemukati. Vachiwacha. Vamwe kusvika vatoona kuti murume uyu ari kutopinda mubedroom, ari kupinda muimba yemukati yaamai, ndo maari kurara. Chinove chiradziso chokuti murume uyu ndiye baba, ndiye akufambidzana nani? Naamai. Asi amai tikavabvunza vanoti aiwa mubatsiri ndangomupa nzvimbo yekubatsira. Tikatarisa zvakare vana isusu, murume uyu isaizi yenhamba boy na 30 bhoni yomba medu. Mwana mudiki kuna amai vedu. Asi iye murume hachavanzi. Akutofamba achitotaura kuti iye sokuti pamba ndipiko marimira, ari kutozviti ndini marimira, akutora zvinhu zvepamba achitengesa. Kuti tibvunze mama tiri kutya. Munonzi mandituka, munonzi matenda botso, kana kuti mandinanga kuti inini ndiri nzenza. Asi tiri kuzoona kuti ndizvo. Asi chata kutirwadza ndechekuti pfuma yepamba yakupera, murume uyu ari kutengesa. Ukavabvunza mai varikuti hapana chanotaura, siyai, munoti handisi kuzoona here kuti zvinhu zvatengeswa. Let's say tine mbudzi dzatinoziva kuti imbudzi yekwedu yakatengeswa panhenge, ende munhu anotera choti kwanzi ndini vanhenge, sara ari kushandisa ndo seresilimu yedu kureva kuti ndiye ave baba vedu, isu hatimuziva. Hatisati tataura naamai, asi zviri kuti tiri kuzviona. Totangira papi Zimbabwe, mangwana tisamuka tine mhosva. Vana ava vakawanda sei? Ifo. Yes. Vasikana vangani, vakomana vangani? Vakomana 2, vasikana 2. Vese vakura? No, vana ava i5. Pane 1 mudiki ari pamba. Vasikana 2 vakaroorwa, vakomana 2 vakaroorwa, nimwe mukomana 1 mudiki ndiye ari pamba. Ari kugara naamai. Anova ndiye akuzotaura kuti aiwa murume uyu anotorara mumba umu, anotowachirwa. Nokuti varisipo vanosvika vachibvunza zvakamira sei, vakutozivisa ndo zviri kuitika. Mubatsiri ava nenguva yakakura sei achigara pamba? Izvo zvapinda mu5 months. 5 months. Pakauya amai vachibvunzwa vakati kudini? Mubatsiri nanhasi
vanoti mubatsiri. Wakambovabvunzira amai kuti auya kuzobatsira mhuri here kana kuti chii? Aiwa, mubatsiri vanoti ivo vakambobatsirwa ende vamwe vanhu vakutoziva kuti mubatsiri, saka pano ndo paari kugara, ndo panouya vanhu vachibatsirwa, ndo paakabhesa. Mubatsiri ari kubhadhara renti here pamba paari kugarapo? No, izvizvo manje amai hapana parumboti ndipe mari renti yakashota ta sei, ari kuzviziva ndiani? Ndaamai vari kugara pamba. Hey, saka vana ndovaunza nyaya. Vana ndo vari kuti toita sei, isusu hatingakwanisi kuti baba kumunhu ari zera redu, mwana mudiki ari pakati pedu, asi dai vaitizivisa taiziva taiziva toita sei, ende kuti tibatira kuti baba vedu vari kuramba. Zvikanzi vana avo ngavasiyane naamai wavo kana vasiri kudaka kutanda botso, ngavangoenda kune hama dzamai vanoudza kahama dzamai zviri kuitika. Ndinonzi Stuart Kambarami, ndiri kunoko kuBorodale. Baba Isabel, kwanzi ngavasiye zvakadaro. Hanzi ngavasiye zvakadaro kana vasiri kuda kuzoita sei, kutanda botso. Ende pane shona iyeya ndinonzwa yekunzi chikomba chaamai ndibaba. Kana vangokudza ndodana neuyo unofanira kutoti dedi. But amai havasi kubuda pachena. Vana varikutoona munhu anobuda mubedroom anowachirwa hembe dzinowachirwa nemudzimai, zviri kuitwa nani? Naamai. Asi kuti wabude kuvana kuchokwadi kuti munhu uyu baba venyu vari kuramba, handizivi kuti vari kunyara here kuti izera revana vangu kana kuti mudiki kune chii, kune vana vangu. Zviri kunzi naNobert Chabete pachivaka nenyama kurongwe, amai avo irombe havana hunhu, vari kunyara nehunhu hwavo. Mubatsiri ibva ipapo hokoyo nerayoti. Vana ngavaende kwanana sekuru, hanzvadzi dzamai vanotaura nyaya yavo. KB chiridza fesifara yekaya kekuti chikomba chamai ndibaba, asi amai havana kutaurira akavana kuti ava ndio baba venyu. Saka havasati vababa, havasati vababazve, ndibaba dondo. Ndimutsirewo Katinashe Gotora Rufaro Kamanuro Raki Makanjera, maita kupita Zuru Alfred Mafrato Made kufamba, Inspector Chindito, Mashija Twins Bomba, Paplotia, Traimo, Hanzi Traimo Liba, Victor Katio Shakmeni Matono Calvin Joao, Esa Kanengoni Regaisa Murugwaya, Amake Makoni, Tichaona Makwerere, Amainosa Prominent Mandombo, Innocent Manyoso, Robert Veremu Desire Gwedeza, Elias Arumando, Ndinonzi Nobel Chabeta pachivaka nenyama. Baba Isabel, nyaya iri kutaurwa nevateereri yokuti vana vakambonopotera kunana sekuru, hanzvadzi dzamai vakamboendera ikoko. Avasati vari kuda sati kutaura nyaya yedu, tiri kufungidzira dzimwe dzenguva vachava vakubvunzwa kunzi vana vasvika nenyaya yakadai. Once yangobvunzwa kubva kunana sekuru, tatova nemhosva kuti mune zvamakaendesa, saka mandinanga. Kanyemba naBhozho, vana avo ngavasarwe shanje dzababa vakafa, ngavasiye amai vazvifadze vadekedzerwe hanzi vafadze miviri yavo. Vanoita ngozi vakabvunza amai chakashata chete ndechekuti hanzi ndechekutengesa zvinhu zvepamba chete zviri kuitwa nemubatsiri uyu. Eji haina basa, rudo ndorero vaviri. Ndinonzi Warren Ndoro, ndiri paEastview. Baba Isabel, asi pandiri kuda pane nyaya ndivekuti kana munhu auya pamba ichisi secret, right? Kana dai vachibuda mama vachienda kunoita zvinhu zvavo kunze, mama vaunza munhu pamba. Yebo. Kana auya pamba achisiri secret, ngavachiudza kavana kuti ava ndi baba venyu ava. Asingada akaurika kuuya pamba achiti handiendi kunoti baba kune munhu akaenzana neni, auenda hake. Asi anenge achiuya pamba anotora achitoziva kuti ndiani ava, ndi baba. Manje mama vari kuramba vasi kubuda pachena. Zvikanzi mubatsiri. Ko midziyo property iri kutengeswa iyi, sei mubatsiri ari kutengesa property? Ndi baba akapamba. Alright, maybe mati midziyo kana kuti property iri kutengeswa inosanganisira chii? Kusanganisira zvipfuwo zvakafanana nembudzi. Okay, dziri kutengeswa. So far patori nembudzi ndikuona kuti 3 dzakatotengeswa nababa. Dzepamba ipapo kwete dzaakashava iye achoshandira vanhu. Kuti mbudzi idzi hadzina here kupiwa mubatsiri uyu nevanhu vakashandira? Aiwa, mbudzi dzepamba dzakabatsirwa, ndosaka vanhu vachikomblena. Zvavakaona zvakaedzerwa, aiwa zvake yekwa anotosvika zvimwe hapana chinhu chinoshamisira kachitengesa, akazotengesa kusanganisira zvepamba. Regai tinzwe kuti wadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza nenyaya iri kubva Bocha Marange. Asi pari zvino muri yeZimbabwe nditenderei katimbopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions, sezvo mustudio ndatsikwa nababa Kwaramba marketing executive kuti vatiudze kuti ma-incubators avanawo kuH Solutions asiyana papi nemamwe ma-incubators anotengeswa nemamwe makambani muno munyika yeZimbabwe. Mangwanani mamuka seko baba Kwaramba. Mangwanani
Sanibani mukoma KB ribitsei basa. Aiwa basa rinodekedza rinofadza kuri seko ku H Solutions. Aiwa ku H Solutions angari kubvutidzana chaiko kubva nezuro nesvondo rakapera asini nezuro yowe zvanga zvakaoma kubva pataisa kamushini kaya kejuwa promotion yatakaita kuti vanhu vatatu vanenge vauya vaya vanokwanisa kuzviwanira incubator yavo. Saka vanhu vakabvutidzana vakamhanyidzana mameseji pamafoni nemukufona vachidawo kuwana juwa incubator iyoyo. Tinotenda kune avo vatanga kakutinzwa nhasi muchitaura nezvemaincubator kubva ku H Solutions. Mushina unotsotsonya mazai, mushina wakaita sei? Incubator mushini unotoredzera zvinoitwa nehuku, mushini unorarira mazai azvisinei nekuti ndechipfuyo chipi solong riri mazai. Kune vanhu vane tsika yekutotora mazai ehanga vachaisa pahuku, vamwe vanotora ehanga vachiisa pamadhadha. Ndo zvimwe chete zvinoita neincubator. Saka incubator dzatinogadzira ku H Solutions mishini yemizera yakasiyana siyana inorarira mazai. Zvine advantage yekuti munhu ari kuchengeta zvipfuyo izvi, zvipfuyo zvake hazvichatambisa nguva zvichirarira mazai. Yopedza kurarira mazai inozoda nguva yakareba kuti irikavhe miri wayo unenge waonda, yozotanga zvakare kukandira mazai. Kana uine incubator yava kuti iwewe uchiunganidza mazai ako, mazai wayo ozopinda muincubator, huku inoramba ichingokandira mazai. Saka mizera nemizera yemaincubators ariko ku H Solutions, uye unyanzvi hwekugadzira maincubators aya hwava hwemakore akati wandei. Tasiyana nevanhu vanogona kungoti aiwa ndinokugadzirirawo chinhu chinotsotsonya mazai kwamusingagone kuzowana guarantee kana unyanzvi chaihwo hunokupai maresults ekuti basa renyu riendere mberi. Saka mishini yatinogadzira ku H Solutions, tine mishini inoshandisa moto wemagetsi, toita mishini zvakare inoshandisa moto wesola, inova ndo iri kumhanyidzana nevanhu nokuti magetsi kana ari mashoma sezvazvakaita mukati menyika pari zvino, kurudzirwa kuti tiwane kushandisa nzira dzakareruka, moto usingabhadharwe wesola. Saka pamaincubators esola iwayo ndo pakazochibuda mushini watinoti juwa wakabatanidzwa, mushini unoshandisa sola nemushini unoshandisa zvakare magetsi kuti chive chinhu chimwe chete. Saka munhu atenga zvisinei nekuti ane magetsi anokwanisa kushandisa mushini iwoyo kusola kana kuti kumagetsi. Saka uchina paya pekuti magetsi aenda mazai angu azopora, saka hachakwanisa kutsotsonya. Aiwa ndo mushini uri kutora mukombe ndo uri kumhanyidzana nevanhu vazhinji, nokuti vanhu vari kutoziva matambudziko ari kusangana navo. Uyezve isuwe H Solutions kuti tizobuda nemushini iwoyo hunge taona matambudziko anenge achisangana nevanhu panguva iyoyo. Kana uchinge watenga mushini iwoyo zvakare, tinokudzidzisai kuti mushini iwoyo unoshanda sei, nokuti zvinhu zvitsva zvatiri kuintrodusa muno muZimbabwe zvichibatsira vanhu vakawanda. Saka iye zvine zvitatarisana nenguva yekuti gore richangobva mukutanga, vanhu vazhinji vane zvinhu zvavakanyora pasi kuti indinoda kudai, indinoda kudai. Kana uri muchengeti wezvipfuyo zvinokandira mazai, zvawakanga uine vision yako gore rino kuti mugore rino ndinoda kuita maroad runner angu 2000, ndinoda kuita 5000, zvinhu izvozvozvo unotokunda mukuzviita kana wagara waronga gore richitanga saizvozvi. Saka kana usati wawana incubator yako January unoyu, chitora mukana iwoyo watina ku H Solutions. Tine mamachines ari pa promotion akati wandei, kunyanya mushini wejuwawo iyoyo, utenge juwawo yako uwane kubatsirikana. Kune vanhu vanekasiyana siyana vari nzvimbo dzakasiyana siyana vangadai vachibvunza iye zvinezvi kuti tinowana sei mishini iyoyi, nokuti H Solutions takaedza kuti tiise mabranches edu nzvimbo dzakasiyana siyana, mataundi akasiyana makuru atinogona kuita kuti muwane mishini iyoyo. Muno muHarare tinowanika zvakare paEast Gate pakona paSecond naRobert, tine showroom yokuti vanhu vasangatomboziva chinonzi incubator, munongofamba mopinda muona chinonzi incubator ndechipi. Kubulawayo, kumasvingo, Zvishavane, Mutare, kuChinhoyi, kuGweru nekwamutoko munokwanisa zvakare kuwana maincubators iwaya. Asi tinokwanisa zvakare kusvitsa maincubators nzvimbo dzakawanda dzatisina mashops edu ikoko, nokuti tine nzira dzekutumira maincubators iwayo kana kuita madeliveries. Kune vanenge vachida maincubators iwaya, fonai panhamba dzandinokupai dzerunhare dzinoti 0772 813
411 0772 813 411. Munogona kufona kana kuisa message zvakare panhamba dzinoti idzo 0717 555 100 0717 555 100. Nhasi mukati mesvondo rino rineri mukoma KB zvakare zuva rekupedzisira resvondo rineri tinoda kupa zvakare mikana mitatu kune vanhu vanenge vatanga kufona nhasi kuti vawane joy incubator iyoyo. Vanoziva kuti joy incubator inoita $350 ndo mari yamunotenga nayo joy incubator inopinda mazai 432. Mushini iwoyo nhasi unoyu kune vatatu zvakare vane rombo rakanaka muchauwana nehalf price inova $108. Saka fonai iye zvinezvi kana muri kuda kuti muve wekutanga kuwana mushini uyu. Kune vamwe vanozofunga kuti aiwa mushini uyu tati wahwina ndewe mahara. Aiwa tiri kuti kana uchinge waita mumwe wekutanga kufona unowana mushini uyu $108 kubva pa$350. Saka fona iye zvinezvi kana mukaona musiri kukwanisa kuita through, isai message yekuti muri kudawo mushini uyu, motipa information yakakwana kuti muri kuuda kupi, ndimi ani, kuti tiwane kukunzirai mushini wenyu kwamuri ikoko. Saka fonai panhamba idzi iye zvinezvi kana kuisa message. Vatatu vekutanga ndokupai $108 joy incubator inopinda mazai 432 inoshandisa solar nemagetsi. Fonai panhamba iyi iye zvinezvi 0772 813 411 0772 813 411. Kana kufona panhamba yenet 1 inoti 0717 555 100 07